kudoa mali yangu kuna mkunga wangu. Kudoa mali yangu kenda kwa purchase $100. So attend 16. Where am I? The mali yangu $100. I'm sorry, Chandam. Mariandu kuzaya mai wakasana $40, $60 ndakawapa. Saka kusaziwa kuti ndakazoona samoni pakanywa 100 years. Saka ndichikanutsa kuti kosera kunyora 100 years ini ndakasaona $40. $40 yamukasana ikangeri. Ne ndakawakwereta ili $100. Ndakawapa 60. Makawapa $60 paina. Ate tritu. Pana pawakandipa wakandipatiwa iyi. Asi mukuma makatora $100 wari. Saka pakudzorera pa saka vakupomerera nhasi kuti vakuti $100 musina makapa imisiki. Kusaziwa ipapo bhozi pawakanetsana amweni wangu akabva tenda kufidza murora wa bhozi murora wano mari yamusandira kuti ane $100. Inyaya aitaura ndiye last time andi papa nambuya vachembera vanga vagara ambuya vachembera ndo vangazotukira ndimunotuka stereki kwawanda vakatukira stereki amai vachitara kuti ndikanga chitara nyaya yechikwere chamukapedza makutukirira amai vemurume amai ndomurume upira papa wamai mukadzi murume wenyu nyaya ndiratikatuka last time saka imi makazonanisa samoni muchiti pane $100 izvozvo but imi maitipa mukataura last time ndakanga ndakateerera yero mai ndakapuwa imwe mari kwakasara imwe mari endo zvakataura pamusoro ichangaii ini zvemari andabvota zvone ndakapuwa mari ndakada kuti nditsanangure pamati mutsanangura makatsanangura handina kutaura zvone ndakapuwa imwe mari maiti mimo kwakune chikwere chakuti ndimi nyaya yemukandwa ndi saka ndinonyanya ndinyorasika kurasika hamusi inyaya yemukandwa muchiti mari vatimba ipetotonzi imwe wakasara akapuwa imwe mari makasatendera vezvinotaura ndakati vakauya vakatora mari ndaichengeta mari yemukandwa vakauya vakatora mari vakatanga mukunga ndauya ndaiona maodha angu pabhini ndipewo $100 ndakatomboda kutsika Ndakasikia yasara mari pamwe mari ndakavapa 100 ndavapa 100 avanambondipangana mari ndopa vakanditi inini munoyamswa 6 February mshomo ngeta kuwana mukandwa handiti ndopa ndakaenda ndakati amukungai tasaimoni mari yandakakupa yeye ini ndakazobatirwa mari yangu yanga imari yegupu rakati munopedzerana ini ndabatirwa yangu chimari vakati amukungai pana chakaita se pana chakaipa ndokani munoyamswa 6 ndochoyamswa 6 uyoyo ndobva kuti mari handina kuita sei handakuiwana ndikatenda inini kuna anonza maidi anogana kuvheji kwa ndoti mukomo wangu pakatokumbira foni hapa dzangu pakatofona pa maidi anokati ndikumbirireyo mari ndaita sei ndaishaya zvesho maidi anayo vakati mari munoiwana musi wa 20 ava ndipo kuwana kuita mari musi wa 20 ndo paakasvika havana kundipa zizazo kuti mari ndaita sei ndaishaya ndo pandakazoenda after 20 ndakuwira chi mari yangu bandasvika zveshuwa ndasvika ndakaona ndakaona vari pamwino wavo pandavashedza kuti vataenda kumba kwavo pandatanga ndauya zvikanzi mari ndinoiwana musi wa 6 February ngata mari ma6 akuramba achiita sei achiwanda ini zvandakuita ina handichaenda ndakumirira chi mari yangu svika 6 aita sei akwana kuti kumba kwakuchagarei zvanzi hapana zvandingakuite sei zvandingakuite zvesho takandatise kumba kwavo kusvika ndakasvika ndakagara kudaro nguva dzanga dzafamba ndopandakafonera mwana wangu ini mukomana ndikati amai ndakafonera mai vangu ndikati mwana wangu ngaende sei ari chingure padoko zvesho mwana edu pakabvaita sei asvika mwana uya asvika ndopa ndakati mwanangu ini ndafunga kufira chi mari yangu pano zvikanzi mama zvikanzi parumashondo pakabva wasvika vavino kwakanga vari funga dzadzidza kumapast 8 anoti 9 parumashondo wasvika parumacho wasvika kwese waunokuzira nokuti takudiscussa last time takaitaura nyaya yekuchipinze ina amai vechikuru amai zvari kuti amai pamakatongwa last time nenyaya yekutunga amuchemberera ya makati kunobhadhara chii kubhadhara amuchemberera ndakati ndinowapa mbuzi makavapa handisati saka yakuizvenja kuroko kana matinoita zvemukandwa mukandwa achitora mari munoita sei musaisa pasi unongomba zvitsanangure isu zvataita isusu kumukando kwedu gore rakapera taiti munhu akakwereta pagurupu pindurai zvandakubvunza munhu auya kumukando ari kuda mari muda kumutambidza mari munomusaindisa pasi here
kana tiri 2 hatijapana kusainirana. Why? Mari inenge iri yani. Mari inenge iri yegroup. Inopa mari yegroup inopuwa mumwe munhu. Asi dai panonyorwa panenge kuitira kuti kana kuitira kuti kana makunetsanisa nhasi munoti dheti rakati munhu uyu inini ndini trade akauya ndikamupa mari $100 signature yake ndeiyi akadzorera $40 kana kuti Mari hainambodzorewa mari. Aiwa, avari kutsanangura system. Ainozvinzwisisa. imwe wenyu munoita sei kana kuti manyorere pasi kuti avazotora mari ava muri 2 tina kunyorera pasi Kungowirana kwedu tiri vairi kwatakaita. mari yokambani akamaitira kambani da zvino nhasi vakaitira gurupu vari kuramba nhasi toita sei Inini ndine odhiri. Noti ndakazoenda inini noti pandakaenda inini musi wa20 ndichida mari yangu vachindozobva musi wa6 February. Musi wa6 February ndakazoenda. Ndaenda inini musi wa6 February. Ndakazoenda kuri kumukando kwako vaitambira. Kasi point yangu imi ndava kuti bhadhara mbudzi makabhadhara muchivhura kuti vhura yoti makabhadhara mbudzi kwamai Mbudzi ndiri kutsvaka. aiwa tiri kutoziva musikiri wacho ndatouona ititi potati kana muti mari vabhadhareka mari andasana naye $40 asi wakutira advantage yekuti wakatukana namweni wangu wakutida kuchidza murora wavo ane $100 yangu asi mari yavo ndakavapa mari yandaiti ndida kukupai $40 ndo mari yandoziva ndakasava naye mari yemukanda wakutaura murume wangu mubvunze ndiye akabhadhara mari yemukanda kuna mari yakasara yemukanda wakutaura murume wangu ndiye akatobhadhara mari yokukanda yacho nyaya yakaribesa 10 minutes inde panyaya yekunzi $100 koza pana kutaura nyaya yemavheji yekuita sei Ndinofagona ndinopaenda sei? mudzimai vakabhadhara kunani Yangoti mazikalera nyaya yake. Madzimai avo vaita mungano nebaba. Kutoenda kwa vaita mungano ndakatoa tu madakata unaenda kambo wadzwa mashoko saka ndirambe chigara mari ndangusha. Saka mari chene munojoina muchikota muchikana na tozogona tisema. Ndoba waenda ndojoina. Vatina 300 wajoina 3 months. Watoka wakatinyora kapepa kuziende mora dzorwe kuenda kumaita. Hai, tagara. taurisa ndire problem kunzo Tagara. pakutorwa kwemari $100 Alright. Ndibandira kusvika ipapo. Tagara. Ndazonzweni kunzi mazita ane mabhengi. Asukandoko. Asukanda. Ndibanda nocheka mukadzi anotamba mukanda nekara. Ndibanda svika pana kuna mabhengi zvishuwa. Right. Ndibanda chino konfirma kuna wewe waita kakuira. Ava vanipindura vakati madzimai enyu akandikwetesa mari. Ndava manje. Ndauda ndiri mukunyera. Ndoba ndinokadzenya akandikweresa mari tinokwesana mari kana ndisina vanondikweresa ondokanda then next week ndobva toziva mari waita ukanda ndakati munochokwadi chamutaura izvozvo kukweresana mari yasingazive tagara baibai ndiba ndazonza kuti bhora rakufamba nevava vachinzi vari kunzi ava vakatora mari kuna madzimai avo ndoba ndaenda nazadzi yangu naabambike munhu vakasvika ava takavashenza takati vashenzi ndobva takati ida kuti munditaurire kunzonzi mimi kunzi ava makavapa mari ava kati munopuradza mushe wenyu hakuna ndakadaro kana sendera ndikapa mukadzi wenyu hakuna ndava kukura ndauda ndikuonere muno kuti zvamudaaimungunya rai tagara ndobva vachizouya kumba vasvika kumba zvandaya kumari munguna ndikavabvunza ndakati kwemimi mari yamuti mari ndeipi vanhu mungando makaita mungando mari dzainzi mabhalansi ari kudiwa kuti ndakabhadhara ende ivo ndivakatiya kuti nevanhu vacho ende pachitotaura kuti ava vanenge vakatora big doe mari here vachipa madzimai avo ndakati inafaukutaura vanhu mungando wekai mazita angu yakandwa madzimai yaye imari zvanzi mimi munofana kuona 200 ndakati 200 chiwekai kuti bhalansi yacho yekudiya ndeyemari zvanzi pakuda 150 ndobva ndavapa 150 mari yavo vaita 315 vatakiriya nyaya ndakazokanwa inini ava vatuka manjamai vanga ava vari kufamba vaitara kuti ini handibhadhara chikonzero ndakaona kuremerwa kuti pa$100 zikasara ida kuvatova ne100
kuitira kuti ndakapuwa 100 nawo ndokabvira ndozobhadhara inenge yasara iyi. Ndiyo nyaya yekochangamira. Zobhadhara kupi? Kubhadhara manje muchembere manje. Andita mawada bhadhara kuti 3 ne30 years erari. Saka pakusakeza kutsakidza kuti wakapuwa $100 upa muchembere. Then yasara iyeyo wozopedzesa. Ndo chirongwa china amai vari kuzenge munhu akachenja vanoita zvekuudzwa mashoko nowanga vachiziva zvoda kurasisa. Ndo zvinambwira. Kwere chenyu mari china mai? $100. $100. Ipatsanure. Patsanure kuti handiti. Mati? Patsanure mari muri kuti handiti cheke yakafamba sei? 100 vakauya vachitora ndikatovapa 100 vachindaona maodha angu kwabhini. Alright. Makavaisa mari yemukanda mukapa munhu $100 inodzokera 100 kanozova interest. Kana munhu akuita pa ndauti munyasondinzwisisa. Vanzi mimi kana muchipa munhu iri mari yemukanda iri $100 inodzoka iri 100 inodzoka iri 120 sei amai vari kudhimanda ava kuchandikwa dhimandira 100 ndakavapa mari back door handiti gurupu rikati isisati ite izvozvo tikubata pamari yangu pamari yangu yandafanira kunge ndichiwane nemukanda muri kunyepa imimi makapa mari iri yemukanda ava nokufoira kwavo kwavakazoita kubhadhara ndo pakazonzi nogurupu aiwa iwo mari yedu haina kuita sei haina kudzoka saka iwewe takubatira iwewe musanyepe kuti ava vakandingiri imimi ndimafoira ndabatiwa ndopandakadzoka kotara nawo kuti isusu $20 sei ndisina kuidhimanda pamuzoretembo wabvunzei kuti imimi gurupu lakapava mari nebackdoor right mavapa nebackdoor ndobva mazoya kumba negrupu remukanda masvika kumba ndakakuti kopana mama wengei makati ndakapuwa kadzoni mari ndakati imari makataura nhamba yacho ndakati wekai mari yacho yese asisazoita noezinesi nevanhu inini ndakatenda ndakatuma mukadzi kunotoenda mukanda kupi unotoenda mukanda ndobva waweka mari dzavo dzese ende waitonze wabiwa wakadzoka autotanza uya maweka mari yese akabhadhara mari mukanda eswikerechi mari ya 103 yanga yasara yanga yasara pamari yavo yavanga vakaseva meaning kuti hakusina chikwereti mati kureva kuti hakusina chikwereti iyi mari iri kutaurwa iyi yavakabhadhara tarisa kuno makaenda nevanhu vemukanda adzimai ava nechikwereti masvika ako inini mamanzi nababa avo hasaunetsana nemi ndiwekerei mari yechikwereti ndizvozvo mabva maweka chikwereti changa chiri mari chikwereti inini andakavakweretera ndakavabereka 60 babiya mwangu wakabereka 8 ndo mari yatakaweka nemainterest yangu inini 60 plus 8 mari yese mari yakawekwa ikasvika zvekuti zvekuma 300 something pamainasi kwaya vakanga vakaseva vawazobhadhara mari mukura vakabhadhara 103 yangu inini yandakavapa pangu ndega vakati nandibhadhara pamakataura inini ava vegrupu vanga varipo muchitaura vachiti handibhadhare vakanga varipo vakati yenye handibhadhare vegrupu varipo vakati iya makapanana yandibhadhare iyi ndo yandiri kuita sei ndeyandikashedza nekuti ndichipanana wezi nyaya yega inenge ichitika isitisi kuti kashedza vegrupu vacho vanogona kutenda kuti shuwa yamai avakati yandibhadhare ahongu 16 yainene vanhu imi mamai mazuva atikakupai akakwana mazuva atikakupai akakwana ekubhadhara ndizvozvo munouya after mabhadhara mozoya kudari tozoya kokwira futi nyaya yenyu mudari nhasi isusu mazuva eko atikakupai kubhadhara chembere iyaiya kugovaya amai vedu vaiva atikatuka akakwana nditi mbudzi dzatikati mavapeti akakwana ndakanzi ndinodzoka musi ndakacha chichemo ndikandodzoka musi wa 16 musi wa 16 chege vava musi wa 16 uyai nembudzi dzagogovai muvapei dhiti redare remberi musi wa 30 mozouya nenyaya yenyu takuigadzirisa ndiri kufungidza kuti mune chitsotsi hamusida kubhadhara gogo mari yavo muda kushandisa muroora kupagenda pamuroora kuti vagone kuwana kubhadhara chimbudzi tanga mabhadhara mbudzi nyaya yenyu inoya musi wa 30 ibata nyaya yenyu sezvairi saizvozvo ine vanhu vemukando vari mawitness masita zvavo
Saka zvinosa kuti mari yangu apafanaka. aiwa mari iripo nyaya yenyu dare iripo nyaya yaina kupera tati waine mawitness mari yenyu tati iripo $100 tanga mabhadhara chembere ini nyaya yenyu iripo sezvazvii rega nditaure zvamuda kunzwisisa musi wa16 ndine nyaya dzakawandisa dzokupinda musi wa16 dzakawanda saka vapei dhiti rekumberi nomusi wa30 ndo patichanzwa nyaya yenyu yechikwereti chamunacho $100 kasi imi musi wa16 ivai mabhadhara chikwereti chagogo mbudzi dzedze zvagadzirika kamasuzwisa asi mawani mawitness zvakataurwa naamai apa amai Chandinayo kaoti. mati Oti yanga iripo. aina kuwana taiteerera amai nyaya dzamunongotaura apa ndidzo dzamaitaura haina pane mafika okuti wasara nemari yangu ndopangatichida Asi vezvokuti mari yangu mari indi kupa $100 dzakangofanana determination yedu ndeyekuti i100 yeva ndi $40 mari yangu inini 100. amai dare makwira muti 100 nyaya munetsa mukuona hamisi kuda mari handindizvo hapasi kuda mafika imimi munoahiniswa 30 nemawitness enyu Tembo asore babongo amai awo yakotora mukowira mari yemukandi wewe wakaudza murume wangu mashoko ekuti mukadzi wako usamupe mari yekuhodha ngaite 2 years achibata zamba wawa washudza murume wangu ndashati waisitaura kuti azizvo mawira mudare imi mune chikwereti rambai kuti muri chikwereti amai wakaona murume anoteererawo izvozoka andibezi zomubamenyu futi vanhu vapendedzana inga makasimba ingwana endai makaenzana makaenda vasikiri musiyana ne1 page mati augona kudarika ndozatutaura iko kudarika kwacho asi mai makasiyana ne1 page chiendai ku munoamisa 30 mamai mabhadhara For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.